When I was convicted, ngakhala kwa Dios ke ngeke ukuthi le ukuthi Musa ngibhalile. So ngakaze kuzishilisa ukuthi sibe kutanga inuzo ngakaze zinithi ke especially in politics. Ngoba zinothangela phakathi la kusaba kwa tanga in politics. Kanti ukuthi wayengusungwa so isisi nokusungwa kwa takaita ngenya yokuthi truth yokuthi inenge kuri ku singangokuthi ku undermine democracy and we do not expect kuti democracy irambe ichi undermine especially with autocratic leadership but takazongozvigamuchira tikazosimbisa nenyaya yokuti taiwana solidarity support kubva kumaparty members my friends my colleagues nehama and especially in particular pama friends akaita sana Hupo Yogumbo ana ENK KLK nevamwe vari kudiaspora. The list is endless and kakwanisa kutaura isi because we spend the whole day tichilista solidarity support ataiwan nekumaparty members honorable Monekele honorable Utekeshe Fadzai Mahere but the list is endless kusvika kugrassroots members even kuma local structures eparty ndobva taiwana solidarity support takazofara stereki tichinzwa kuti taakwitwa and I express my profound gratitude to our lawyers and in particular Sibiyati Simtetwa, Charles Kwaramba, Gift Mtis and Jeremiah Bam. Takaroti vangu varipo pataine First Chimurenga iyana ndavanga dai vasina kuyengiwa competence yavakatarisa and I was also happy but my happiness was short-lived. In fact, I was also happy because ndiri mujere takakwanisa kuitawo masterdies tichiri murimand prison takazotora diploma republic relations and client services and currently ndiri kuita ndakutopedzisa degree program bachelor of science honors in development studies ndakakwanisa kunyorawo mabhuku ndiri mujere matatu but handisati ndava publisher nekuti ndinoda kuti ndizobatsirwa nemaeditors but I'm expecting kuti very soon achange achipublishwa ndozvibatsirwa takakwanisa tikakwanisawo kuitawo zvimwe ndiri mujere ndaita chairperson wefootball association yemujere ndikaita teacher we-level sociology but my joy was short-lived ndasvika kumba nekuti ndakasvikawo mudzimai kusisina ndo pamunoona kuti ndomaconsequences manje unlawful detention ane 8 months asi mudzimai wangu anga akamira neni kwenguva yakareba and taidanana taida kutombucha tatiri mujeri muchato wacho ukazokanzerewa handichanyi kumblema zvangu nenyaya yekuti semunhu anga achiri wechidiki pamwe akaudzawo hupa akati munhu anenge achida kufara womumiriichi but ndakangosvika kumba yasisiko nepropati yese yakatakurwa zvokuti ke zvinoizva handina pekutangira ndofunga munyatsoona kuti hamferi town handina pekutangira ende vana vangu harisati ndakwanisa kuvaaccessa kuti ndichivaonawo zvinhu zvadaa ndakatarisa kuti ndichasvika kumba ndichifara chinzwonei ukama kuti taitya kukudza uri mujeri kuti pamwe wekudi waizofitika zvakadaro but zvinhu zvakatoitika manje manje muna November sazvitori ne 8 months so ndoo mamira zvakaita kuti ndakaenda kujeri ndiri emerit man ndobuda mujeri ndaabhachura iri kuleka zvikwanisiroike the medical staff manesi acho nemadoctor acho nechiiveryvery committed but panenge pachileka kana kuti medication because prison inokwanisa kutoshayiwa kana mapirizi zvakaita kana seiparasit zvakungofanana nemumba munoshayikwa salt mamwe maofficers acho anotoedzawo kutorehabilitata vanhu zvakaita seeducation department but haina zvikwanisiro library acho nemaoutdated books asikakwanisi kuwanikwa masilabary even esecondary kana eprimary because pari eprimary vamwe vanenge vachistarta primary level vamwe secondary level vamwe tertiary level
But unoona kuti pane mama officers anenge achitoda basa ravo anenge ari very competent but zvikwanisiro pane ma big challenges yekuti jera harina ma resources harina ma resources enda vama coaches imwe nyaya yavanje ndeye congestion because kunogara kuchiitwa zvavo ma amnesty vachitaura kuti vanoda kuita kuti decongest vanhu and tinonzwa spokesperson wejera achiti jera rine capacity yekuchengeta vanhu 17,000 tisikazivi kuti capacity yavari kutaura ndeye kupa nzvimbo yekurara here because havana capacity yekupa chikafu they don't meet diet at scale uno unbalanced meals ari padiet at scale iri well defined in the prison act havakwanisi kuimita iyoyo because tutori ne food insecurity just because inenge ari unbalanced diet havakwanisi kupfekedza vasungwa sezvo zvakanyorwa futi that provision yekuti clothing vanofanira kunge vachiwana 2 pairs dzemashoti 2 pairs dzematrousers ne kunongopiwa macanvas 1 pair dzinogara dzakabvaruka to the extent yekuti munokwanisa kuona mama prisoners ukasatengerwa neve hama kana nesolidarity vanenge vachiprovide solidarity kwamuri munoona munhu akatoisa slippers kuvharidzira shoti rinenge rakabvaruka saka they don't have the capacity yekuchengeta even more than 1,000 inmates noti 17,000 inmates dzavari kutaura hapana capacity iyo pese panoitwa amnesty aya pakwanise kutodikongesa those prisons because vanobuda vacho it's a small fraction vanenge within a week pane patouya vakatowandisa kudarika vacho vakabuda vacho